madoka chere mabuja dzauya nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi nonhatu mwedzi uno iwo wakakunguru. Ipapa mapurisa agoreketa kuti wakomana kune tsaona yaitika mugwagwa unobva Harare uchienda Bulawayo, asi wagoti gorekai kureketa mazita evanhu nokuti tichiri kunyepa hama dzawo kuti dzizive kuti mbanani wapfa. Zvaburika ipapa kutoti wamwe anakadzitape nowamwe wanoita zvepadande mutande wanga watomhanya Mhanduwe kureketa kuti wakuru kuHighlanders vanosvika wana wapfa, kusanganisira mukuru agere hunde ipapo, chairman wavo arika musoja kenere Ken Mshope, pokare kwaina Fiso Siziba na Nkani Koza nomumwe aribe kureketiwa zita rache kuti mbani, kwaindowanzi wapfa wakomana zvakaita kuoma. Tikaiti timwe yayo wapfa dai yazorora murugare. Ipapo pokare mapurisa areketa akati kuno vanhu vairi wapfa mune imwe tsaona kumugwagwa unobva Harare uchienda kwaMutare, idi yawe wanyaradze mhuri dzapfihwa dzi mweya yawo ngaizorore murugare. Jacinda yuyu kuSouth Africa yuyu akutsvaka manje kuti zita rache riite mukurumbira nokureketa nezveZimbabwe. Kwainini ndakanyora tsamba kumasangano anoita kodzero dzevana vamaAfrica kuti waite bau wapindire muZimbabwe nokuti muZimbabwe manyangaritsa. Iwe tikaiti rambe takaringa agotoreketa akati kusungiwa kwambedzi pokare nowamwe kuri svinuba pokare dai tatoita kuti titobatana nawo tiende kuita zvokuratidzira zvokupera kumwedzi uno. Mhanduwe rekai tione kuti zvinopera sei izvi, tinoramba takaringa apa kudare guruguru rinoringa nezvebumbiro romutemo kwaite siwa mapepa noNCA iri kureketa kutoti iri kuda kumisa wamunangarwa kuti warekeita zve2030 zvawarida kuita. Mhanduwe kuti wachazvikona chere paribari kuziva, rekai tirambe zvedu takandoringa kuona kwazvinoperera. Ndege yakabhururuka nozuro Mhanduwe kuenda Britain kuGatwick, aiwa yakasvika zvisvino. Pakunakidza kwazvo ndipo pekutoti wakuru onyika wakatoita bau Mhanduwe kuti waende Britain. Nana Jacob Mafume wese watoti tinosara pakuenda Britain ari kuenda kotsvakei, unobva wazvisaya kuti wakomana mudiro zvinhu uyuyu. Apa akaenda nomacheni ache Mhanduwe. Ndipo unotoona kuti masimba anodiwa novazhinji. Rekai tigoona kuti zvinosvika kupi nokutoti nyasi uno kureketa kuno wari kutoja Mhanduwe kujarifa ronyika wachiti kwaitiri kupemberera kuti tabenuka kuBritain. Orererere mari yaseenzesiwa ipapa Mhanduwe dai enge iri mari yatenga mushini wokuunza kuchipatara dai zvatoita zviri nani. Kuno aiwa akatiuraya mutsvino Mhanduwe. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi paribe chizvino hurumende iri kupemberera kuti kwai kubva mumwedzi mitatu yapfuura wangoita mapepa odzimba dzowanhu vanosvika 150 pachirungu, kureketa kuti kana wari kuita akadari basi pano nyaya Mhanduwe wanozvikona pazvawaroda kuita zvizvi peno wachatozviita nomakore 10 chaiwo zvokuti wanyorese wanhu pokare dzimba dzawo. Rekai tizvione kuti zvinoperera papi, ticharamba takandoringa. Kwai hurumende yamira zvainge ida kuita zveinonzi National Health Insurance Scheme, kuti waite inonzi National Healthcare Provision Program, kuti kwai munhu wese akone kuenda kobatsirwa kuchipatara aribe kubhadhara mari, chipatara chohurumende. Tikati aiwa zvisvino rekai tizvione kuti zvinosvika kupi, tinoramba tichindotenda zvakadando. Sandawana kwai yagototi wakomana isusu taboya mamirioni 40 chaiwo omatani Mhanduwe ochicheriwa choritiamu. Zvokutoti izvezvi kwaiwana nyamari uyai nomari dzenyu muise murithiamu yatinayo pano nokuti itsvinu yakawanda ende iri kuzikana kuti ndiyo chaiyo yokufungidzira. Rekai tione kuti zvinoperera kupi hezvo. Apa izvezvi kureketa kuno kwaino RBZ
zigi taakuda kuzoriita rega rega Mhanduwe raakuda kuzoita monocurrency pachirungu. Kwainenge raakusenza rega nekuti zviri kuita zvatiri kuda chaizvo kuti zviite kwaindo zviri kuita. Tikati tikaiti goramba takazviringa kuti zvinoperera kupi. Wachireketa kudando wandoti ipapa wanhu vari kutotsvaka zigi Mhanduwe muwandiro vari kuita mazuva nomazuva. Unobva watoona kuti aiwa zvaakuita zvisvino isu zigi iri kutotsvakiwa naye nevanhu chaivo wasiri kuda kutenga magetsi basi. Bva heno rekai tizoona musi watinonzi raakutenga pasipoti noto kutenga peturu. Ndo musi watinotenda kuti aiwa zigi ndo rega Mhanduwe, nokutoti zvimwe zvese izvi aiwa ndio madhirama akareketiwa novafana wamazuva ano ayaya. Izvezvi kanzuro yemasvingo yaparura michina yekusenzesa nodzimotika zvinosvika mari yemiliyoni nomazana mairi ezviuru 1.2 million US dollars pachirungu. Tikati aiwa zvisvino dai maramba makadando rekai tizvione kuti zvinoperera kupi, wanosvika kupi wachidando. Ticharamba takandolinga ipapo. Apa tikalinga zvedu zvomutambo webhora yatambiwa nyasi ngezi platinum no triangle waita kabodzi. Apa agama 0 hadhiroku ikakanda mairi chaiwo. Kepekepe yafara jera ZANU-PF yajiwa noavhimi Highlanders nokabodzi kwa 0. Tikutenda Highlanders waita basa dzvinu rakadandi. Izvezvi kureketa kuno India yati Mhanduwe kuita kuti akasha chaiko. Rekai tione kuti pachatamba pokare musuwo mugovera tichasvika papi. Tinoramba takalinga apawo pokare kureketa kuno wanhu wazhinji vari kuhadziwa fani kuti Frank Mawoza zvaagoreketa Mhanduwe achituka nokumhura David Coulthard. Aiwa zvisvino zviri kuramba zviita kuti Mhanduwe Zimbabwe cricket irambe yakabvuriwa ziso nowanhu kuti wakomana iye agoedza kuramba kuti ndini asi wanoziva zvinhu zvinoitika, wanoringa manyorero ako, wanoringa mureketero wako, wanoringa zvese zvepadande mutande, wari kureketa kuti ndiye munhu mubodza akaita zvinhu izvozvo. Iwe pakaita kunyangara chaiko. Rekai tione kuti Zimbabwe cricket wachaita sei. Ticharamba takaringa toringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno komisheni yamadlanga iya kuSouth Africa yatanika Andrea Johnson kuti aiwa paribe zviripo paye mudzimai aribe chaanoziva ikoko adhaki kwaari ikoko. Rekai tigoona kuti achazodzingiwa chere kana kuti achasungiwa ndiye. Ticharamba takaringa apawo JMPD kuno mupurisa wayo apinziwa mushishi. Kureketa kuno atoriwa kano kamera yomufoni Mhanduwe yomumotika achivhiringidza muchairo wemotika zviribeka hanzero. Aiwa tikuzvitenda kuti abatiwa. Rekai tione kuti inopera yakaita sei. DRC iri kufara kuti izvezvi yaendesa lithium yayo yokutanda kuChina. Aiwa rekai tirambe takaringa ipapa kwai mugodhi wavari kuchera iwoyo ndo uno lithium yakawanditsa pasi rese. Iwe hokoyo nenhamo. Rekai tirambe takaringa zvedu kwazvinoperera. Apa kwai kuno ndege yatsvedza Mhanduwe panhandare yoBenin. Ipapo iriyo ndege yoEnugu-Air. Atiri kufara kuti paribe akuwara kana kunzi apfotogoriwa kana apfa. Aiwa paribe. Tikuti zvitenda izvozvo. Rekai tirambe tichiringa zvedu kuti zvinoenda nokupi. Patrice Motsepe agoreketa akati tiri kufara nomutambo World Cup wakaitiwa nyika dzoAfrica kwai dzakaenda mberi zvinhu zvinonakidza. Akati pokare izvezvi mutambo weAFCON wadzimai kwai tichange tichipa neuhwina mamiliyoni 2. Tikati mazama. Rekai tione kuti watsanwa wanosvika kupi nezvavari kureketa zvinhu. Apa tikaringa bulletin kwai iye achangopinda basa mukuru wehurumende Benham kwai ari kuenda kusangana nomukuru wemakurukota kuScotland, asi wari kudaba kungwanya yekuti Scotland ida kuzviita yakazvimirira yega nini. Rekai tizvione kuti zvinosvika kupi. America kwai yatiyo kune wanhu wanoita zvechigororo wanosvika 50 nokupfuura. Iwawo wokuMexico tatowaisa pasi pezvirango zvoupfumi. Rekai tione kuti zvinoita chere kana kuti zvinodini. Apa kwai nyika dzokuEurope dziri kuwadziwa fani dzatoti
takutoita kuti world cup iferefetiwe kuti palibe chere anga ano mari mumasokisi kunewe wali ana muzvina pembe wawa nokuti malidzira wagoita pembe Mhanduwe anga aribe kana achisvinu idi dai watoita bau rokutsvaka izvozvo zvatoita zviri nani tinenge takaringa tese kuti wari kuperera papi zviri kudini tinoramba tichinyepana apa ndipo pataperera kwanyasi ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.